Aiwa, pari zvino ndamira nevakuru venzvimbo inoi vanovaivo sabhuku venzvimbo inoi kuti timbonzwa kuti zvakamirawo sei kurutivi rwavo nechivanhu chedu chinotiwo kudii kana pachinge paitika nyaya yakadai. Mama makadii henyu? Tiri pedu makadiwo? Tiripo, tinokutendai nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Tinotenda. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzi mai ani uye mudunhu rino kana nzvimbo ino inodanwa kunzi chii, imi muri ani? Ndinoitwa Muzvare Gweshe, ndiri mutungamiriri sabhuku wenzvimbo ino yeDhafa Farm kumaso Glendale. Alright. Ameno munharaunda menyu ndo makaitika nyaya yakakatyamadza vazhinji. Mungada kutitsanangurira kuti kusvika ichizosvika kwamuri yakasvikawo sei nyaya iyi? Nyaya iyi ndingangoitora kubva parifumbichana kuti baba vane mhuri yavo nevana vavo vakavawana vana vari vadiki, mukuru ndokunge anga ne2 years, ndokuvariritira vachivarera kusvika vana vakura ezvinovaroora. Zvakazondirwadza ndichinzwa kuti baba vevana ava vauya vatakura vana vakanogara navo masvondo 2 bedzi, asi pamasvondo 2 vana vasemazivira andaivaita vakauya vapanduka. Ndotonzwa kuti vabaya baba wavo vakavachengeta. Veduwe vabereki ndine chichemo ipapo kuti mubereki wakasiya mwana ari mudiki wakazomutora usamupesanise neakamurera. Ingomuudzawo kuti mubereki wako zvekare, mobatsirana kubva ipapo, kwete mutange kuurayana zvakaitwa nababa ava. Handina kumbozvida ende handina kumbozvifarira zvavakaita baba ivava. Ende nekusadzoka pamusoro pechiitiko ichi, havana kuzobva vadzoka kuzoona kuti ko mubiyawo akasara sei, ari kurapwa sei, zviri kufamba sei, vakabva vangosiya zvakadaro. Zvichireva kuti munhu akangoya kuzonyonganisa mhuri yanga yakagara zvakanaka. Baba vakachengeta vana ava, tinoziva kuti vakadzidzisa vana vavo basa remaoko. Mhuri iyoyi inoshanda zvekuti vanoziva kurima, vanozvishandira nemaoko avo, havadi, asi takutoona kuti papinda mweya weumhondi pakati pavo. Wazounzwa nababa muridzano zviti ndini muridzi wevana asina kuvakudza. Saka izvozvo zvakandibata zvikuru. Saka imi mushure mekunge manzwa nyaya iyi yese maipirwa kuti ndo nyaya iripo, imimi sevatungamiriri makabatsiranawo sei nemhuri iyi kuti irambe iri inova pamwe chete? Ndakakurukura nababa Yekubaiwa, ndakavakumbira ruregerero, ndakavakumbira kuti vambozvidzora pahasha, vatange varapwa, vatange vapora, vatange vanzwisisa kuti kuvana kwachona ivo chii chaachanyatsoitika sevana vavakarera zvakanaka zvatinoziva isu, kuti mweya iwowo kuti uzongopinda mapindiro avakaita. Ndakavakumbirisa zvikuru kuti vatange vamborapwa, vatange vambosimba, tozoenderera mberi nenyaya. Alright, sakureva kuti panguva inoi vari pakumborapwa, vana ava varipi pari zvino? Vana vatinogara navo muno varitorimo muno. Alright. Saka vakazombouya here kwamuri mimi semutungamiriri wenzvimbo inoi kuzokutsanangurirai kuti zvii zvakaitika? Vana vacho vari kutaura kuti hatisi kunzwisisa. Iye akabaya wacho chaiye ndandinaye Manwezi Rope, ndiri pano ndichiona baba wacho, iye akanga aripo. Haazi kutonzwisisawo kuti chii chakamupfeka kusvika azonyatsoita izvozvo zvaakaita. Mwana wavo atori disturbed, ezvinezvi akutonyanya kufungisisawo kuti ko zvandakaita zvii, asi hazvichagadziriki. Uye hazvichanyatsoita kuti ukama hwavo nababa hwavanga vanahwo kudhara hudzokere panzvimbo. Saka munhuwo ari kutoshungurudzikawo kuti achinyatsoenda padhuze nababa hazvichagona, kuti achinyatsoratidza rudo rwavaimboratidzana vachikura hapasisina, nyaya dzavaimbotaura vachigara vese hapasisina. Unotoona kuti mwana akutomanikidzika, akutoshungurudzikawo, asi haana chekuita. Hapana chekuchiita. So tiri papo zvakare, komai imiwo semudzimai muri kuvaadvaisawo sei, uyewo imimi ndimunokwanisa kutovanzwisisa kuti position yavari muri kuvaonawo sei? Amai vakaremerwa zvisingaite, nekuti vari kuti kutsva kumusana kutsva kudumbu, nyaya dzese dziri pakati pavo. Ende amai vacho ndinovatenda hangu nekuti munhu akanyarara. Mukunyarara unopfurwa nezvizhinji.
nemhaka yekuti nyaya iyi vakada kuti vataure, baba vanobva totora saidhi revana, vana vanobva kuti matora saidhi rani rababa. Asi zvinhu zviri kuvashungurudza nemhaka yekuti nemagariro avo avaiita nemhuri yavo iri pamwe chete hatina kumbobvira takanzwa munyonga. Saka ndofunga vari kutopererwa kuti ko zvakabva nekupi, zvakambobva nepapi chaipo chaipo. Zviri kutongovashungurudzawo vakadaro vakanyarara, tiri kungoona nekudzikira woona kuti munhu haasi kugara zvakaita sei, pfungwa dzake dziri kushungurudzika. Ndeapi mashoko amungada kupa kumhuri, zvikuru sei kune mhuri dzakaita se iri panapa, yekuti dzimwe dzenguva mudzimai azosvika pamba akaona pane vana varipo, kana kuti ndibaba vatora mudzimai ane mhuri kana kuti vana vainawo. Mungadawo kupawo mashoko ekuti kudii pakukudzwa kunoitwa vana? Pakukudzwa kwevana, ngati baba wawana mukadzi ane vana vake, kana kuti mukadzi awanawo iwe baba une vana vako, inini unongotendera kuti zvamunomawirirana pakutanga, munhu achikudza kuti inini ndine vana vangu, ndizvozvo mwana anoramba ari mwana. Asi ngaparege kuita zvewe kuti uyu asiri kuchengeta akasiya vana vake uyu azouya achipa mashoko asiriwo kuvana. Ivo vana vatokura kudhara, varerwa kudhara, akuda kungobhenefita vana vakura ende obva avaudza zvinhu zvisirizvo. Ndo vana pavanonochinja moyo, vanofunga kuti takaitirwa utsinye kurerwa nababa vasiri vedu, asi baba vake ndo vanga vatoita utsinye vakatiza, vakavasiya vari vadiki vasina chekudya, vasina pekugara, handiti? Saka ezvinezvi vakuita kunge baba vave vakuya kuzoti vana vangu ndakakutariswai kuchengeta nababa ava, saka vaurayei. Saka izvozvozvo handizvione zviri zvinhu zvakanaka. Kana vachengeterwa hako eidha mukadzi kana kuti murume achengeterwa vana vake, ngaangotenda, angogona kugara nevana achivadzidzisa kutenda, kuti ngatingotendai baba avakakuriritira, ngatitendai amai avakakuritirai, kuti vana vagare vari vana. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira mhuri yeZimbabwe mashoko makuru atiri kunzwa kubva kuna muzvare Gweshe, vanhu vamutungamiriri venzvimbo inoyi, nzvimbo yeDava Farm, tiri kuno kumazuva eGlendale. Aiwa, patiri kungoramba chipfuurira mberi kukurukura nyaya iyi. Aiwa, makasununguka kunge muri munotaurawo zvamunofunga kucomment section kuti tinge tiri tinobatsirana nemhuri iyi. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, chiti, it's much love.